Akure kure kumusha yabvunza murindi ati usiku huri kupera kwakuda kuedza Usacheme korombedza mutewere kosembera muchasvika mukopenya kwakuda kupera ndabvunza kune mukani ane rwiyo rwekushinga ngekushinga ndinokana hondo ichapera Musacheme motiwire dakaraba sarapera tinoziwa tine chipo kotetakurira ndabvunza zvepasi zowa zvese zvakandipindura nguva iri kundopera Jesu anouya Musacheme zviwonisozve zviri kutinyewera zvisikwa zvese zvinoda tsore imborira tiri pedyo nekumusha kunofadza kutondera chifara imwi wafambi visanyewo kutya Musacheme tisangane apo kusina kuneta zviedzo zvakapera tasvika kumusha. Hakuna hama kupinda Jesu, hakuna ne umwe, hakuna umwe kurapa vese, hakuna ne umwe anoziva nenamo Jesu, anotungamira tese. Hakuna umwe kupinda Jesu, hakuna ne umwe, hakuna umwe mukuru zveba, hakuna ne umwe asi anozviita muduku, hakuna ne umwe anoziva nenamo Jesu, anotungamira tese. Hakuna umwe kupinda Jesu, hakuna ne umwe, hakuna nguva asipo iye, hakuna ne imwe kana usiku rudo ruripo, hakuna ne imwe anoziva nenamo Jesu, anotungamira tese. Hakuna umwe kupinda Jesu, hakuna ne umwe.
Hakuna umwe akamborambwa, hakuna neumwe kana munyangadzi hamurambi, hakuna neumwe anoziva nenamo Jesu, anotungamira tese. Hakuna umwe kupinda Jesu, hakuna neumwe. Hakuna chipo chikuruzveba, hakuna nechimwe hangati nyimi musha kudenga, hakuna neumwe anoziva nenamo Jesu, anotungamira tese. Hakuna umwe kupinda Jesu, hakuna neumwe. Kune kupenya mugomo nekupenya munyanza nemaranzi anogara munzvimbo dzakanaka mukati memoyo wangu mazadzwa nekujeka apo pana muponesi panojekesa kwese kupenya kwakanaka kupenyera mumoyoyo Jesu anovisenamo anopenya mumoyo dosiya kusua kwangu senguva dzodzekare ndifukidze nekutenda mundipenyi kutenda kumusha wembiri uyo makandikadzirira moyo wangu unotenda nemweya unopfuma kupenya kwakanaka kupenyera mumoyoyo Jesu anovisenamo anopenya mumoyo. Vakutenda kuti Mwari vari kutiteerera kuwana mukana uyu. Tinofara zvikuru nekuti shoko raMwari rine zvarinotaura nesu even munguva dzokumanikidza kuitira kuti isu tive vakasununguka muna Jesu. Ndosaka kuine mavhesi anoti kana mwanakomana womunhu achikusunungurai imi muchava vakasununguka zvirokwazvo. Toda kutarisa mamiracles aJesu. Vanhu vanova so excited kana vachiverenga mamiracles aJesu. Miracle yese yakaitwa naJesu yakaitirwa for a purpose, kuti vanhu vadzidze miracle yacho, vaone kuti inorevei muupenyu hwavo. Jesu akaita mamiracles. For example, ndokuda kupai miracle yaakatanga kuita paakasangana nevakomana parwizi achida kuvadedza kubasa. Asati avadedza kubasa, Jesu akatanga asvika in the Bible inoti vana Peter vakakonfirma kuti varara usiku hwose vachiraura asi havana kubata chinhu. Jesu arida kuvadedza kumisheni, and ari kuona kuti zviri necessary kuti nditange ndavaitira miracle vaone kuti vanobata sei, kuitira kuti pavanozodedzwa gospel rekuzobata vanhu vanoona kuti zvine danger kunoraura Kristu asipo. Even mukaita time muchiraura, mukaraura Kristu asipo hamuna munhu wamunobata, you won't catch anything. And the Bible rinoti Jesu akavaratidza kuti problem yekubata haisi kukonzerwa negungwa nelocation, no. Problem yekubata iri kukonzerwa nemi musina ini mubhoti. Saka problem yekubata zvinhu zvaMwari haikonzerwa neenvironment, no. Haikonzerwa neenvironment, inokonzerwa nekusava naJesu pedyo newe. Haisi yekuti shoko raMwari rinonetsa kuZimbabwe, shoko raMwari rinonetsa togara mumaSapamu. Aiwa, shoko raMwari harinetse kana Jesu aripo, because Christ ndiye ane power rekuattracta hone nevision.
Saka Jesu anoda kuvadzidzisa ene Bhaibheri inoti paakakanda aiziva kunokandwa maneti. Maneti akakandwa muzita raPeter haana chaakabata. Maneti akakandwa muzita raJesu akabata. Even uri mumba unogona kubatwa naJesu kana maneti acho akandwa muzita raJesu. Ene paakakandwa ndobva vakaona hove dzavasati vakamboona muupenyu hwavo. Saka Kristu ari kuvadedza gospel, but atanga aita miracle so that they learn. Apedza ndobva azoti, now I will make you fishers of men. Ndakukuitai varedzi vevanhu. Saka Jesu ari kuti panyaya dzekuraura kwehove hauzviite. You won't make yourself. Iye ndiye anokuita muredzi wevanhu. You will make you. Bvuma kuitwa naJesu kwete kuzviita. Vazhinji tiri kuita basa raMwari tisina kuitwa naJesu, takazviita tega. Hauzive kuti even paunoverenga creation, we are created by God. Mukadzidza even mamiracles, because vanhu vari confused now. Unogona kuona vanhu vachiverenga mamiracles aya, vamwe vanzwa kuti Jesu akatora mati akaisa muvhu. Paakaisa muvhu ndobva anamira muvhu, ndobva ati kubofu, ende anogeza the pool of Solomon. Paanogeza ipapo uchaona. Vamwe pavanonzwa miracles vanofunga kuti saka zvekunamata zviri kutsvagai mavhu, mutsvage mate, mutsvage mvura. Miracle iyi ine lesson. Unofanira kutoverenga udzidze chirahwe chiri mumiracle kuti Kristu paari kutora mate achiisa muvhu ozorera bofu. Oti uchaona kana vanogeza. Bhaibheri inoti pool yacho inoreva kuti send. Hatina nguva yekutsanangura mamiracles aya, but ane ma deep meanings in them. Miracle yese yakaitwa naJesu, it was a parable. I hope izvo concept iyo itore uichengete. Iri very important because we are going to start a miracle iri mubhuku raLuka. Kuti muone kuti God is much concerned nechechi yake kana iri munyika. Kana kuine chimwe chinhu chiri kutsvagwa naMwari, chiri kutariswa naMwari neziso, ichechi yake. That is why even usina mukana wekuona ungana kutemberi, Mwari vari kukuudzira shoko uri kumba. God is concerned nechechi, kuti chechi iri mustate ipi munguva dzakaita sedzino. Vanhu vari kudya here shoko pamweya kwete panyama. Saka chechi, Mwari vari kutarisa chechi. Chechi, Mwari, because ndo iri kusaila in the world. Inofanira kuti land safe in heaven. Saka iri kuti munguva dzakaoma kuti ngirozi dzakaitwa aside in heaven, kuti endai munochengeta vana vaMwari. Vachengetwa because vana vanopona. Bhuku raLuka Jesu akaita miracle nawo pakati paJarius nemukadzi uya aibuda ropa. Panapa tiri kuverenga Luke chapter 8 verse number 40 uchiburukana verenga. Zvino Jesu akati achidzoka. Jesu akati achidzoka, vazhinji vakamugamuchira. Bhaibheri rati Jesu paakadzoka ane vazhinji vakamugamuchira. Tiri kupiwa miracle waMwari, tiri kupiwa important detail verse. Anzi Jesu paakadzoka ane vazhinji vakamugamuchira. Even pa second coming of Christ, Jesu anofanira kuti vazhinji vachamugamuchira. Ende ndakuudza vana vaMwari kuti vanhu vakawanda vari kumirira Mwari vachamugamuchira paanouya. Ene bhuku raIsaya rinotaura kuti vazhinji vachati ndiye watati akamirira. Jesu paanodzoka anofanira kuti vazhinji vakamirira vanofanira kumugamuchira. Even tapinda nepandemic kuti vazhinji vachamirira Jesu vachamugamuchira. Vasingafe neupofu, vasingaurayiwe mukubani nekutsotsora, vachamira Jesu paanouya. Avachagamuchira Jesu paanouya. Hanzi vazhinji vakamugamuchira Jesu achiuya. Verenga munhu waMwari, verenga. Nokuti vose vakanga vakamumirira. Bhaibheri rati vakamugamuchira, vanga vakamumirira. Jesu takamumirira vana vaMwari, ende tomugamuchira chete kana takamumirira. Ndo vanhu vachasangana naJesu, vanhu vanomirira Jehovha. Mukaverenga Isaya anonyora kuti vanomirira Jehovha vachapiwa simba itsva, vachabhuruka namapapiro semakondo, vachamhanya vasingaziye. Bhaibheri rinoti vanga vakamumirira vakamugamuchira. Tofanira kugamuchira Jesu kana takamumirira. Unouya hareki. Verenga munhu waMwari. Pa 41 verse 41. Ipapo mumwe murume ainzi Jairus. Bhaibheri rinotisira mumwe murume pamberi pedu. Hanzi pane mumwe murume ainzi Jairus. Right, verenga. Akanga ari mukuru wesinagoge. Akanga ari mukuru wesinagoge. Akauya akazvisira patsoka. Bhaibheri rati mukuru wesinagoge. But Bhaibheri rati akawa patsoka dzaJesu. Ndo padapo. Even ukaita mukuru akakura sei, pamberi paJesu unofanira kutowa. Even ukaverenga nyaya yaDhagoni, hanzi areka yaMwari yaiswa pamberi paDhagoni. Vaiti vakamuka pakuseni vaiona Dhagoni awa nechiso pamberi peareka yaMwari. Even Goriati paakarohwa nedombo, Bhaibheri rinoti akawa nechiso. Bhaibheri raifanira kutiudza zvekuti pakarohwa Goriati paya zviri normal because dombo rakamuruwa in front. Goriati anga asingafanira kudonha nekumberi, Goriati aifanira kudonha nekumashure. Rekai ndimboita village data para ndofunga ini pakakanda David dombo. Papa ine ngirozi yanga yakabata bheti ndobva yawedzera dombo. Imwe ngirozi yanga iri kumashure paGoriati. Paakarohwa nedombo achida kudzoka, ngirozi ikati iwa mberi, akadonha nechiso
aibvuma paakarohwa nedombo Goriath akawa nechiso aiti haasi David andirohwa but Jesu pachake ndiye andirohwa ndinosarenda. Bhaibheri kuti Jariasi akawa nechiso pamberi. Ndofana kubvuma vana vaMwari kuwa nechiso pamberi paMwari kana takusangana naye. Saini yehumility kuzvininipisa. Vazhinji ati zvininipise kana chienda pamberi paMwari. Panofana kuva nehumility. Verenga munhu waMwari. Akakumbira zvikuru kumbira zvikuru kuna Jesu kuti apinde mumba make. Ndopadapa vana vaMwari musareka Jesu achipfuura nepamapenyu. Itai kuti Jesu apinde mumba menyu agare mumba menyu. Ndosaka uchiona Jesu paakasangana nemuchinda waya pamuti Zakeyasi akati Zakeya hazvina kukwana kusangana pamuti, tofana unodya mumba mako. Jesu anofana kupfuura nemumba mako achigara imomo nekusingaperi. Bhaibheri rinoti akamukumbira akati pfuurawo nekumba kwako. Verenga munhu waMwari. Pa 42 verse 42. Nokuti akanga ana mukunda mumwe chete. Hanzi akanga aine mukunda mumwe chete. Waiva nemakore ane 12. Bhaibheri kuti padetail hanzi mwana uyu akanga aine makore 12 years. Verenga. Akanga atotandadza. Mwana uyu akanga akutandadza akufa. Saka Bhaibheri kutipa kuti Jariasi ane mwana musikana but mwana uyu ane makore piwo makore 12 years. But Bhaibheri kuti makore 12 aya mwana uyu akutandadza kumba kwa Jariasi. Verenga munhu waMwari. Zvino akati achienda. Zvino Jesu ari munzira achienda kumba kwa Jariasi kunoona Mwari. Vanhu vazhinji vakanga vachimumanikidza Jesu because pamazuva aya Jesus was the man of the moment. Pamazuva aya vanhu vese vaida kuzwa kuti Jesu ari kuita nezvei. Saka Jesu akanga achimanikidzwa kufamba kwake kuri very slow. Ari kumanikidzwa nevanhu, ari kubatwa nevazhinji. Vana Peter vari kuti ibvai munokanganisa Mesiya kufamba. Vana Peter vari kudzinga vanhu. Jesu ari kufamba, vanhu vazhinji vari kumumanikidza man of the moment. Jesu ari kutsvagwa nevanhu vakawanda. Saka Jesu paaita izvi achienda kumba kwa Jariasi. Bhaibheri rinotipa imwe picture inoitika musinario kana muincident. Pane mukadzi mumwe ari padhuze ipapo. Verenga munhu waMwari. Tidzo zvakaitika. Verenga. Ipapo mumwe mukadzi akanga achirwara. Bhaibheri kuti pane mumwe mukadzi ari kupinzwa munyaya. Jesu arida kuenda kumba kwa Jariasi kune musikana ane 12 years ari kuda kutandadza, arida kufa. Bhaibheri rabva rati pane mumwe mukadziwo ane makore 12 akafana nemakore emwana waJariasi. Mukadzi uyu Bhaibheri rati ari kurwara chirwere chekubuda ropa. Mwana waJariasi ane makore 12 haasi kubuda ropa but Bhaibheri rati ari kutandadza akuda kufa. Saka tine tu vanhu vane makore akafanana. Kureva kuti musi wakatanga kurwara mukadzi uyu ndo musi wakazvarwa mwana waJariasi. Ende Bhaibheri riri kuti vese paiswa wedhi rekuti 12. Mu-New Testament tine 12 apostles. Mu-Old Testament tine vana 12 vanonzi vana vaIsraeri. Saka tiri kuona the number 12 ichiaplaya kuvanhu vairava. Mumwe ari kudzi ropa rinobuda paari. Ende tiri kuona kuti uyu amukadzi akura. Saka Bhaibheri riri kutaura kuti mukadzi uyu ari kurwara kubuda kweropa for 12 years. But pane zviri kuitika pavhesi. Verenga munhu waMwari. Akanga apedzera zvose zvaiva nazvo akanga azvipedza. Akanga achinamata n'anga but hanzi hapana n'anga yaimuporesa. Ndoda kutaurira kana wakapiwa mabhatani ukapiwa machira emuchiuno haakuporese. Bhaibheri riri kuti n'anga idzi akanga akapedza zvose zvaiva nazvo. Saka Bhaibheri riri kuti mukadzi uyu akanga apedza zvose zvaiva nazvo achienda pan'anga but hakuna imwe yaimuporesa. Hakuna. Saka mukadzi uyu but Bhaibheri rinotiudza kuti something have remained inside this woman. Pane chimwe chaiva mukadzi uyu chinokosha chamunofana kubata panguva dzino vana vaMwari. Verenga chii chaiva mukadzi uyu. Pa 44 verse 44. Akauya kumashure make. Akabva auya kumashure kwaJesu. Akabata mupendero wenguo yake. Ukaverenga mubhuku ramake inoti asati abata mupendero wenguo yake akati mumwoyo make kana ndikabata mupendero wenguo womunhu zvirokwazvo chapora. Ndopadapo because mukadzi uyu kunyangwe n'anga dzaimuvhiringa but Bhaibheri riri kuisa pachena kuti faith was inside him. Anga akachengetwa nekutenda faith. Bhaibheri rinoti vana Abhurahamu paakaenda kuMoriya hanzi Isaac akamubvunza akati ko gwayana rechibayiro riripi? Zvikanzi naAbhurahamu usatya, God will provide. That's faith. Usatya, God will provide. By faith. Saka hanzi anga ine faith akati ndikabata ine mukaverenga zvinonzi Jesu aiziya kuverenga mwoyo vanhu. Saka Jesu paaifamba achienda kumba kwaJariasi akataka kuverenga mwoyo vanhu. Ndobva hanzi kuti pane mukadzi anoda kubata mupendero wenguo. Mukaverenga munyori anonyora rimwe bhuku pane imwe chapter yaanonyora yakanzi chapter touch of faith. Bhuku ranzi Desire of Ages. Mumwe munyori anaisa pachena munyori uyu kuti Jesu paaifamba achienda
paakaverenga mukadzi uyo akari opposite direction. Jairus achiti ngatifambisei tosvika mwana afa. Hanzi Jesu akachinja direction. Ndobva ataka kuenda kwakune mukadzi uyu. Mukadzi paakaona Jesu achiuya, because chirwere chiri kutaurwa ichi wanga usingabvumidzi kuenda pakati pevanhu. Saka anga ari kure. Jesu ndobva ataka kumeka sure kuti asimudzira faith yemukadzi uyu. Paunotanga kutenda muna Jesu ndopaanotanga kuswedera pedyo newe. Hanzi akataka kusimudzira faith. Mukadzi paakaona Jesu achiuya towards this direction akati ndapiwa hope. Hanzi nebhaibheri akabva anobata mupendero. Paakabata mupendero nguva yake, ipapo immediately akanzwa kuti something have happened. Akanzwa simba richifamba mavhenzi ake. Bhaibheri roti pakarepo kubuda kweropa kwakapwa kamira immediately. Because Jesu akabva angotaura kuti katipfuure nepa, akabva ati pane munhu andibata kupada ipapo. Bhaibheri rinoti paakati pane munhu andibata, vanapita manje okuganhira vakabva kuti Ishe, muri kubatwa nevanhu vakawanda, kana nesu tiri kukubatai. Zvakana Jesu, no, ndiri kutaura a touch of faith. Kubata kwandiri kutaura kwakasiyana nekwakopita. Saka Jesu ari kuti ndobatwa nevanhu vakawanda, but vanokasira kuwana healing kana response yaMwari vanhu vanobata with a touch of faith. Denga riri kubatwa nevanhu vakawanda mutime of COVID, but vacharespondwa naMwari vanhu vanobata denga netouch of faith. Mwari anofanira kuti ari kudenga kuti pane munhu anamata na12 AM kunze kwakwedza. Tofanira kubata denga netouch of faith. Saka Hebrews achiti without faith it is impossible to please God. Tofanira kubata Mwari nefaith. Jesu akati pana andibata, pana paaitaura Jairus akanga akuti Ishe tiri kunonoka, tosvika mwana afa. Hanzi immediately kumba kwaJairus kwakabva munhu akati chirega kunetsa Ishe nekuti mwana wako afa. Zvakana Jesu usatye nekuti zviro kwazvo uchapora. Jesu ari kumuudza kuti even if we are late we are still on time. God's time is the best time. Vamwe vasikana vatonetseka ndatione 35 years ndicharorwa here. Ramba uri pana Jesu. God's time is the best time. Vamwe vari kunetseka ndane nguva handina kana basa zviri kunetsa muZimbabwe. Mira na Jesu. God's time is the best time. Vamwe dai makapiwa vamwe makatorasika kare. Mwari vanotichengeta mukuziva kwawo kana tine kutenda kuna Mwari. Akamuti usatya. Akangomuudza akati zviro kwazvo tenda iwewe wachapora. Usatya kuti tichazove mangwana tinobuda here tiri vapenyu mucoronavirus. Vamwe vasi kurara vachinzwa statistics. Inzwa usatya. Kana tina Mwari it shall be well. Kana tina Mwari zvakanaka. Hanzi ndobva vaenda vakanosvika pakwaJairus, ndobva vasvika hanzi kwakune bosi. Vamwe nguva ikana munhu akanga afa kwaitsvakwa timu rakanga ririko rakanga rakagadzira mabhendi. Vaiva votanga kuchema zvokunyepa, vachichema kuti vanhu vemaraini vazive kuti kune munhu afa. Saka Jesu akanosvika timu iravapora kutochema yoyo. Zvakana Jesu musachema nekuti haana kufa asi akarara. Bhaibheri roti ipapo vakamuseka. Unoziva kana usingazive zvinogona kutaura naJesu, so unoseka kana achitaura nyaya dzake. Because sometimes zvinhu zvinoitwa naJesu zviri beyond reasoning yevanhu. Faith kana achitaura nyaya dzefaith dzina go beyond reasoning yemunhu. Faith ino tichabuda nepamadziro apo. Wasina kutenda vanoti hazvibudiki. Faith inoshanda with the impossible. Akati Musacheme vakaseka. Jesu akati because vaseka tichapinda nawo mukati. Takupinda namai naPeter naJohn naJames. Ndobva apinda nawo mukati. Jesu ndobva asvika mwana akarara, ndobva ati talita kumi, mwana muka. Now I know kuti sei Jesu akanonoka kusvika kumba kwaJairus. Because dai Jesu akasvika mwana uyu achiri mupenyu, chirawe ichi asingabudi. Jesu aifanira kusvika mwana uyu afa kuitira kuti concept yedeath and resurrection ibude. Saka Paul achiti dai Kristu Jesu akafa akasamuka, kuparidza kwedu dai kusina simba. Tinoparidza tine power even makamera. Why? Because Jesu akafa akamuka. Mukufa nekumuka kwaJesu anobatarawo even kwatiri. Tiri kuramba munguva dziri kufiwa kuti kana ukafa uchitenda muna Jesu rumuko runo mangwana ari kune rumuko. Church yedeath and resurrection inotenda kuti Jesu paakafa akamuka anopa simba kuvhangeri rekuponesa. Saka Paul achinyora anoti vhangeri ane power rakusvikira mutadzi wese achitenda nekuti Kristu Jesu akafa akamuka. Paakafa akamuka anopa even vakatangira kumashure vakafa vakabata chimuti kuti musi wano mese munomuka muchiwana upenyu usingaperi. Chinokosha vana vaMwari panguva ino kutenda kuti muna Jesu simba rapo. Saka paakamuka kwakafa kadapiwa simba rese kudenga nepanyika. Mukaverenga mabasa apostora inoratidza basa raMwari raakuitwa. Jesu amuka kwakafa, death and resurrection, simba rakapiwa vhangeri. Bhuku racho raisafanira kutonzi mabasa apostora. Chechi yemuNew Testament raifanira kunzi mabasa emwe yamutsvene, because tinoona simba raMwari.
riri kubva vachiparidza kuti tinokuudza zvajesu akafa akamuka. Saka chechi muNew Testament inopiwa hope mukufa nekumuka kwaJesu, nekuti Kristu akauya mukufa nekumuka akapedza zvose. Anotipa tariro even today. Usatya vamwe vari kutya. Fear not, because Kristu watiri kutaura even ukaenda nhasi kuIsraeri muguva rake hamuna chinhu. Jesus is different. Ena muguva rake hamuna chinhu, akafa akamuka. Anotipa tariro muzvinhu izvi kuti chaamena achaburuka kudenga nekudanidzira nezwi remutumwa mukuru. Rewamande yamwe vakafa muna Jesu vachitaka kumuka, resurrection morning. Saka even Mwari vakadecide kuti uchavata munguva dzino. Usatya, bata chimutanda chokutenda. Dedza hama neshamwari kuti gentlemen, it pays to be ready. Vaidai necoronavirus, Kristu Jesu akafa akamuka. So there is hope, always there is hope. Mwari vanouya patiri panguva dzino dzokumanikidzwa achitaura nesu tiri kwakasiyana siyana kuti usatya. Kristu akapedza zvose. Tamirira kuti adzoke atore isu aine nesu anotizorodza. Saka vaimbi vanotaura zvakanaka, vanoti musha unorinyarara, vafambi vachazorora. Muimbi anotozodaini nevapapiri, ndaiuya ndizorore. Inguva chete vana vaMwari, but Kristu akapedza. He paid it all. Usatya. Ngatitsinzinyei titende Mwari. Baba kudenga muponesi Jesu namweya mutsvene, tinokutendai nechechi yenyu yemuNew Testament yamunopa tariro kuti kunyange ichiwirwa nezvakawanda imimi makaitarisa neziso. Kwese patinoenda sechechi yenyu muri kutitarisa. Patiri kufamba masikati neusiku vanhu vachivhunduka zviri kuira nyika, muri kutarisa chechi moti simudzai mese yenyu nekuti kusunungura kwenyu kwaapedyo. Tibatsirei sechechi, because muri kutiunzira messages aya tichiona kuti you are still in control. Even vaprofita venhema vanga vachita manyawi nguva dzapfuura, but tiri kuona kuti chechi yenyu ichiripo. You've established this church. Makaivhura imega Garden of Eden, makaivhura futi muNew Testament times. Isi takajoina chechi iyi tibatsirei kuandastenda kuti zvatapinda muchikepe zvorova tofanira kuramba tirimo kudakara musunurira hwamanda. Mutichengete ndokukumbira kwedu muzita raJesu, amen. Ponesa vese varege kufa, muvavise muzvavo zvitema, chemera vatadzi nekuvaudza kuti Jesu anovaponesa. Ponesa vesewo vari kufayo, Jesu anemutsa kuponesa. Kana vamuramba ari kumira, amirira vese kugashira. Muvatete ivo teta nemutsa, asunungure vanodawira. Ponesa vesevo vari kufayo, Jesu anemutsa kuponesa. Mukati memoyo yevanhu vese, zviri zvifungo zvakaigwa. Itai ngerudo, dirira tsitsi, zvichamera kuva zvakanaka. Ponesa vesevo vari kufayo, Jesu anemutsa kuponesa. Ponesa vesevo vanhu vaJesu, tenzi anopa simba rebasa, kuvadzokesera kunzira duku, kuti muponesi wavafira. Ponesa vesevo vari kufayo, Jesu anemutsa kuponesa. Ongatore akopase erufaro rwayo rwese asinde peangu Jesu anogara narene. Tsetsetsa katsama nerudo
chitetezo cheupenyu ungatore yako pasi undipe hangu Jesu anondinyaradza mweya naye ndinozoimba tsitsi dzake dzakadzama nerudo rwakakomba chitetezo cheupenyu ungatore yako pasi undipe hangu Jesu ndione kufara kwake kundifadza munzira hezo tsetse dzake dzakadzama nerudo rwakakomba chitetezo cheupenyu ungatore yako pasi undipe hangu Jesu ndinosimbira mchinjiko ndakara ndimuone hezo tsetse dzake dzakadzama nerudo rwakakomba chitetezo cheupenyu. Apo Jesu anounganidza vanhu vese pamberi pake tinomira senyimbo rutongwa pamuzi weruruko rwake achiunganidzira mafunde asi anopisa hundiyo tinomira senyimbo rutongo wemuzi mukuru uyo tinonzwa yere inzwi raJesu muranda wakanaka iye zvimwe tinodedera nekutya tinobviswa pahope yake achiunganidzira mafunde asi anopisa hundiyo tinomira senyimbo rutongo wemuzi mukuru uyo ndizvo ngatirindire nemwenje iri kupenya zvakanaka kuti apomokwa yakadzirira kunopinda achiunganidzira mafunde asi anopisa hundiyo tinomira senyimbo rutongo wemuzi mukuru. Tinotenda zvikuru Mwari vatiunganidza kuzodzidza. Tiri kuda kudzidza tiri munguva yeCovid. Toda kutenda kuti Mwari vari kutaura nesu tiri kwakasiyana siyana. Vamwe vari kunzwa vhangeri vari mudzimba, vamwe vari kunzwa vhangeri vari kumabasa, vamwe vari kunzwa vhangeri vari kwakasiyana siyana. Toda kutenda nekuti vhangeri rine power even munguva dzokumanikidzwa ndo rinogona kutinyaradza nekutipa tariro. Nhasi toda kutarisa musoro wenyaya unotiwo project of God. Project of God ndo nyaya toda kutarisa tiri mubhuku ravafiripa. Toda kutarisa pamusoro paPaul nekuti Paul ane pfungwa dzaanotipa especially achitaura nekereke
iri kuwanikwa paPhilippines, because vatendi vakanga vachipinda vari ipapo, but Paul ari kutaura navo, ari kuvapa tariro inowanikwa muna Kristu nezvichaitwa naKristu muupenyu hwavo. Saka toda kutarisa kuti Paul pavhesi iyi ane pfungwa dzaanoisa pachena. VaFilipi chapter 1 verse number 6. Verengai munhu waMwari. Pavhesi ya6. Vhesi ya6. Ndichiziva chinhu ichi. Ana Paulo ndine chinhu chandinoziya. Ndechinhu chandinoziva. Kuti iye akatanga basa rakanaka mukati menyu. Akatanga basa rakanaka mukati menyu. Acharipedzisa kusvikira pazuva raKristu Jesu. Kusvikira pazuva raKristu Jesu. Saka ari kuti kuna akatanga basa rakanaka mukati menyu. Iye acharipedzisa kusvikira ishe vachioneswa. Saka Paulo apavara rekuti ndinoziva chinhu ichi. Kureva kuti Paulo ari kuti zvandiri kukutaurirai ndiri kukuudzai kwete nekuti zvinhu zvandiri kungoita zvekunzwa. Chinhu ichi ndinochiziva kuti kana Mwari akatanga basa rakanaka mukati menyu, anotoripedzisa kusvikira Jesu achiuya. Saka kuti mubate pfungwa yacho, munofanira kubata kuti Paulo ari kutaura nyaya iyi ndiani. Toda kupinda zvishoma maminitsi atinawo titarise kuti Paul ndiani. Kana muchidzidza Paulo wataya kuti Apostle Paul today, ndiye munhu akazova munhu akanyora mabooks mu New Testament ane power akawanda, ende is an author akaverengwa navanhu vazhinji, because upenyu hwaPaulo hwega ukauverenga hunokuinspire. Paulo pakutanga kwaanoita ministry yake nemission yake anotanga achitambudza kereke yaMwari. But pamukanga muchidzidza Paulo anotaura anoti he saw Jesus on Damascus road. Akasangana na Jesu munzira yeDamascus. Paakasangana na Jesu, Jesu akamudevedza akauya. Ndopada ipapo kureva kuti muupenyu pane patinofanira kusangana naJesu. Paripo paunofanira kutaura. Paulo paanotaura zvokunamata haatauri out of experience sezvinoita vazhinji. Vazhinji vane chinamato chekunzwa achitaura nevamwe. Ivo muupenyu hwavo havana experience naJesu wacho. Ungaimba sei kambo kaya katinoimba tiri kuchechi? Kaya kwatinoimba isine hymn yatinoimba inoti ungasununguka sei muchitema? Ririko simba. There is wonder working power. Ungaimba sei kambo kekuti kune simba rinoshamisa? Iwe simba racho personally usingarizivi. Paulo ari kuti varume nyaya dzekunamata it's experience naJesu. Unofanira kutaura zvinhu zviri kuitika muupenyu hwako. Haufaniri kutaura zvaunonzwa, unofanira kuti ukabvunzwa kuti naJesu makaona napapi. You are able to narrate kuti Jesu akandiwana ndichifudza mombe. Dai waindibvunza ini ndaikuudza kuti Jesu ndakasangana naye ndakatarisa kumabude zuva ndichinamata vanaita mupesi, ndichinamata vana Pio, ndichirira nendimi juma ndayebistrona mukati mokwera. Akandidevedza ndichiudzwa kunzi une mweya wegudo, ndichiudzwa kunzi unofanira kugezwa neropa rehuku, ndisingazive kuti kune tsime rizere neropa. Ukandibvunza ndinokuudza kuti Jesu akandidevedza ndikauya nhasi ndiri pano. Tiri kutaura kunamata kwakaiswa muexperience kwaunotaura kuti ndakasangana ana Paulo ndinoziva chinhu ichi. Paulo ari kutaura zvinhu zvaakaita. Ndosaka uchiona pese Paul paaisangana nevanhu aivaudza kuti varume, ini ndichibva Jerusarema ndichienda Damascus ndakasangana naJesu. Ndo nyaya dzaivataura. Saka Paulo anotiisira pachena. Even John achinyora kuti varume, tinokuudzai zvinhu zvatakaona nezvatakanzwa. Hatifaniri kutaura zvinhu zvatisina kuona, zvinhu zvatisina experience nazvo. Tofanira kutaura Jesu watakaona, Jesu watinoziva. Ndiye watinoda nhasi. Hatichade vana Jesu vaya vanoita zvokuudzwa paTV. Jesu waupenyu hwako anoapira to you. Saka Paulo mukanga muchiverenga, because iye akanga atendeuka akufamba naJesu, zvinonzi vanhu vaakambenga achisevenzera. Unoziva Jesu anotitora kwakasiyana siyana. Vamwe takatorwa tiri pamamba, vamwe takatorwa tiri pan'anga, uchiti yangu n'anga inondishandira inenge isina kugeza mukanwa mazuva matatu, atorwa uri ipapo waivimba nen'anga. Vamwe takatorwa takasungira machira muchiuno, vamwe takatorwa tichivimba kuti mabhatani ndiwo anotichengeta. Jesu akatinyurura ipapo. Vamwe tairidza ngoma ikwamurewa inonzi changamire mudzimu dzoka. Jesu akatitora ipapo pangoma. Ndozvaanoita, anotitora ipapo kwakasiyana tikadeedzwa tikauya. Experience yatiri kuwana. Saka Jesu kana akanga atidedza ari kuti let us have experience together. Famba naJesu. Saka Paulo because akanga abva uko, vanhu vaakanga asiya ikoko zvinonzi vakatanga kumutevera. Vakati murume uyu anofanira kufa, because Paulo akanga akusevenza ari munhu anoredeema time. Paulo aiti ndakanonoka, ndakapedza nguva ndiri kunhema, kana ndaane chokwadi ndinofanira kusevenza. Vazhinji kana tatozoya kuchokwadi tinovata.
but tiri kumahamba kuti aiva nembiri. Zvazvakadii munhu waMwari kuti zvawakadedzwa zvena Kristu akakubvisa matope. Mumwe mimba anoti akandiburitsa matope, akandimisa padombo, akandiisa rwiyo mumwoyo. Saka ndinorwimba. Zvazvakadii kuti usevenzeswe. Tarisa vazhinji tiri kudzokera kumashure because hatisi kuona kwatakabviswa. Saka Paul anonyora vamwe vatete atiti brothers, rangarirai zvamaamuri musati madevedzwa. Vamwe even kugeza tatisingakwanisi, but vhangeri rakatichinja. Vamwe tatisingazii kuti kana tamira tinofanira kudhiresa sei, but vhangeri rakatichinja. Vamwe taiti kana tikazora mafuta anga asingabate paganda, but patakatanga zvekunamata taakuva vanhu. Kana sutu yanga isingagari yairembera kudai, mapendeketa achita seasipo, iko zvino inoga kunamatazve. Mwari wakati rangarira zvangauri. Vamwe taiva madhende, iko zvino taavana vaMwari, takadevedzwa. Saka Pauro zvinonzi varume vakati anofanira kufa. Saka mukaverenga bhuku ramabasa rinokutsanangurai upenyu hwaPaul kuti Paul akanga ari panguva yakaoma because Paul airidhima time, aiti nguva yapera tichibata matakanyanya, iko zvino takubatira Kristu. Akanonzi akafamba, vaFarisi vakaronga kuti anofanira kufa. Saka Pauro zvinonzi akaenda Ephesus, pachechi yaivanikwa paEfesasi. Vasvika anonzi akasangana nevakuru ipapo, akati varume, rwendo rwangu rwafamba, rwakufanira kuguma. Saka anonzi akavaunganidza. Mukaverenga mabasa chapter 20 inokutaurirai kuti vakuru maelders epaEfesasi vanonzi vakasympathiza naye, vakawisira misoro yavo pabendekete raPauro, vakachema akati varume, ndekupedzisira zvimwe hatichazoonani. Pamwe ndekupedzisira kunzwa Mwari achitaura newe ipo pakamera para, pamwe ndekupedzisira hatichazoonani. But chinokosha even kare kekupedzisira inzwa mashoko aPauro zvaanotaura kuvakuru vepaEfesasi, kuitira kuti mberi kwaari kuenda vasazochema. Pauro aiva nehope. Verenga munhu waMwari mabasa chapter 20, verenga pa 22 verse ya 22. Zvino tarirai, Akabva avaudza akati tarirai varume, ndinoenda Jerusalemu, ndakuenda Jerusarema, ndasungwa mweya wangu, ndasunga mweya wangu, ndisingazivi zvichandiwira ikoko, handizive zviri mberi, asi kuti mweya asi mutsvene kuti mweya unondipupurira kwazvo muguta rimwe nerimwe, mweya unondiudza kuti kuti muguta rimwe nerimwe kusungwa nenhamo kusungwa nenhamo zvakandigarira mberi, asi asi handina hanya neupenyu hwangu, handiude kuti ndipedze rwendo ndipedzise rwendo rwangu rwangu randakapiwa naIshe webasa Jesu. randakataka. Saka Pauro ari kuti kwazvo warume vhangeri. kana ukanga wadedzwa naKristu haakudedzere kuti rwendo rugumire munzira. Tinodedzwa kuti rwendo rupere. Endo rakuudzai vana vaMwari, rwendo urwu ruchapera. Hamuna kuverenga here kuti even Moses zvakavatorera 1 day kubuda muIjipiti, but zvaida 40 years kuti chichipita chachibude mavari, but Bhaibheri rinodeclare kuti vakasvika Kenani. Rwendo runopera. Kunyangwe rune madifficulties asi naPauro, kana ndikasapedza rwendo varume hapana zvandaita. Kunyangwe kusungwa nenhamo zviri mberi, kunyangwe tiri mutime yepandemic, rwendo runopera. Saka Pauro ari kutaura, ari kuti varume mberi kune zviriko. Pauro ari kutaura kuti varume, ndinoziva kuti rwendo ruchapera. Unofanira kusvika paunoti unounganidza hama neshamwari parwendo rwekunamata. What, ladies and gentlemen, it pays to be ready. Kunyangwe ndikapinda muvhu rinotonhora, handina chikwereti naMwari. God owes me nothing. Saka Pauro ari kuti whatever chiyambe. Saka mukaverenga zvinonzi akabuda akaenda akanomira pamberi pevaprista vakuru. Muprista mukuru akatadza kumira naPauro, akatorwa akaendwa naye kuna Festus. Festus akatadza kumira naye, akaendwa naye kuna Agripa. Agripa akaramba kutenda. Bhaibheri rinotaura kuti Pauro akati, imi varume, ndakuparidzirai chandakuda kuita, ndofanira kuparidzira Caesar. Hanzi vakati wazviisa wega kuna Caesar. Ari kunzi Caesar naPauro pana mubhuku ramabasa akanga ari Caesar pamazuva ayayo, akanga Caesar ainzi Nero, ana Augustus vakanga vatonga vapfuura. Caesar Augustus kwakwana Caesar ainzi Nero. Vanoverenga vanodzidza vanoti Nero pamaCaesars ese akanga atonga panguva iyi, zvinonzi Nero ndiye akanga ari Caesar akanga ane utsinye. Wakanga usingagona kumira pamberi paNero usina loya, waifanira kumira pamberi paNero uina loya, because nyaya yako loya aifanira kukuchemera nekukunamatira. Hanzi Nero aiti kana akagara pajudgment throne akazunza gamendi rake, vaitonga naye vanonzi vaivata pasi nedumbu, because Nero aiti kana akakutarisa kairi katatu aiti unofanira kufa. Saka Paul paakapa decision yekundofanira kuenda pamberi paCaesar. Zvinonzi vaJudha vakafara, vakati anopabude anofa. Saka zvinonzi pakarongwa jeni, pakaiswa chikepe. Pauro akaiswa muchikepe akafamba akaenda achinosangana naCaesar ainzi Nero. Ene mukadzidza zvinonzi achingonosvika muRome, varume vakanga vainaye vazhinji vanonzi vakamutiza. Mukaverenga tsamba yakapesera kunyora ya 2 Timothy, anotaura nyaya yemwe murume anonzi Dhimas. Anoti Dhimas akandisiya ndiri ndoga,
akada nyika yazvino. Vamwe vakaramba kumira naye, zvinonzi vatendi vakanga vachinamata vari muRoma. Pavakanzwa kuti Pauro adaidzwa kuzomira pamberi paNero, vazhinji vakamutiza. Havana shamwari dzakati atimire naye, because hatigone kunomira pamberi paNero tina Pauro. Saka Pauro akasiwa. Unoziva kuti muupenyu hwekunamata murwendo pamwe pacho dzimwe dzatinoti hama dzinotisiya. Vamwe vanofunga kuti vanofanira kumira newe pazhinji, vamwe vanokusiya. Saka Bhaibheri chiti usavimba nemunhu, usaita munhu chivimbo chako, nekuti vamwe vacho vanokusiya. Pavaifanira kumira newe mukurwarirwa, vamwe vakasiya chechi because vakasiyiwa nenhengo dzavaiimba nadzo, kanzi havana kumboya kuzondinamatira. Vamwe vakasiya chechi because vaiimba nevanhu, kanzi pandakafirwa havana kuuya. Pauro kunyangwe akatizwa nehama neshamwari akati ini ndichanomira even ndiri wani. Zvinonzi paakaenda Pauro aiziva kuti kunyangwe ndasiyiwa nevanhu, Mwari haana kundisiya. Zvinonzi paakanosvika nyaya iyi yakafamba muRoma, ikafamba ikatendera, zvikanzi kune murume asarudza kumira naNero asina lawyer, asina advocate. Saka pakarongwa date rejudgment, vanhu vakapinda mucourtroom. Pauro anonzi akapinda. Vanhu pavakamutarisa vaiona munhu ane mabvemve, vaiona murume asina chimiro. Vanhu pavakamutarisa hanzi vakaona poor, murume akazara nepoverty. Paine varume vane mari nevasina, vakadzidza nevasina kudzidza. Vakanga vauya vanhu vakanga vauya kuzonzwa kuti ndiani anda kumira naNero. Nero anonzi akapinda akagara pajudgment seat, akatarisa Pauro akati murume uyu ane nyaya ipi. But Pauro anga akazara nevhangeri rizere nekururama. Pauro akanga akuzomira, zvinonzi paakatarisa naNero, Nero akati taura nyaya yako. Pauro akatanga kumunaretera Nero rwake, akamutaurira kwaakanga abva nekuenda, akamutaurira paakanga afamba, akati ndakarohwa nevaJudha, ndakaputsika nechikepe. Akamutaurira akati even nhasi ukaisa judgment yekuti ndinofanira kufa, handinyadziswe nezvinhu izvi nekuti ndinoziva wandakatenda. Akamutaura akati kunyange even ndiri musungwa today, vhangeri harina kusungwa. Kunyange ndikafa nhasi, kwandiri kurarama ndiKristu, kufa kupfuura, nekuti ndinoziva kuti kana tichifa naye tichamuka naye. Akamutaurira zvinonzi Nero paakateerera hana yake yakatanga kurova, akatanga kubvunda, anga asati ambodzwa zvakadaro. Nero akadecide akati Pauro anofanira kumbodzorwa mudhanjiyoni, anofanira kumbovharwa ndozomudedza pane dzimwe nguva. Zvinonzi Pauro akatorwa ndobva aiswa mudhanjiyoni. Pauro ari mudhanjiyoni, paivharwa mukowa wedhanjiyoni waPauro, ndo paivharwa mukowa wekuponeswa kwaNero. Vamwe patiri kutotaura kudai, vamwe mukowa yedu yekuponeswa iri kuvharwa, unfortunately, nekuti nzeve dzedu dziri kuvhara kutaura kwaMwari. Saka Bhaibheri rinoti Pauro ari mujeri nawo, akuziva kuti akunofa. Pauro ndo paanonyora tsamba kuna Timoti, ndo paatanga kumutaurira akati Timoti, 2 Timoti yakanyorwa naPaul akuda kuenda kunofa, ndo paatanga kumunyorera akati Timoti, chapter 4 inotaura verse number 6, akati ndinoudzwa kuti nguva yangu yekuenda yakwana, asi ndarwa kurwa kwakanaka, ndapedza rwendo, ndachengeta kutenda. Iko zvino ndachengeterwa korona yekururama yandichapiwa naShe, mutongi wakarurama. Chimwe chaunofanira kuziva, vandaiva navo vakandisiya ndikanomira pamberi peshumba, asi ndisingagone kumira Mwari akamira neni. Ndopadapa even munguva dzino vana vaMwari, Mwari achiri kuda kumira nesu. Munguva dzokumanikidzwa Mwari vachida kumira nesu. Pauro akamunyorera akati asi ndinokumbira kuti ukasire kuuya chando chisati chasvika, nekuti handizive kuti panosvika chando nechiri mupenyu here, nekuti Nero avharwa mukowa wekuponeswa. Mukazodzidza zvinonzi Paul naTimoti havana kuzoonana. Pauro zvinonzi paakadedzwa ku2nd hearing, Nero paakatarisa Paul akutaura kekupedzisira naye, hanzi akaona chiso chake chashanduka chikaita sechemutumwa. Akati vanhu vose vanofanira kubuda, havafaniri kuramba vachinzwa murume achitaura, because upenyu hwake hune influence. Nekuti Paul mukutaura kwake bedzi vazhinji vanga vakuda kutotenda muchiKristu. Zvinonzi akabva ataura akati murume uyu anofanira kufa, but akati hakuna munhu anofanira kunowitnessa Pauro achifa, nekuti vanhu vakaona rufu rwake vanogona kuteera zvaanotaura. Saka Pauro anonzi akatorwa nevarume vaviri vakaenda naye kunomuuraya. Pauro achienda ndopaivaudza mavhesi anoshamisa, akati varume, Ishe amene achaburuka achibva kudenga, achadanidzira nezwi remutumwa mukuru nehwamanda yaMwari, wakafa muna Kristu wachataka kumuka. Akaudza vanga vakamubata, akati shoko razvo kwari rinofanira kutendwa, kuti naKristu Jesu ndiye achatonga vapenyu nevagere, nevakafa vachimutswa. Akavaudza akati nekuti Ishe amene paachamira makore vakafa vachimutswa, tichamuona sezvaakaita. Munyaradzane nemashoko aya. Pauro akaenda, zvinonzi varume avo pavakasvika vakamugura musoro wake. Pavakamugura musoro wake Pauro,
vachidzoka history inoti vakati nesu toda kufa semurume. Upenyu hwaPauro, he was a genuine Christian. Anga asiri mukristu anombopisa otonora, a genuine Christian. Ndiye akanyora vhesi yatatanga kuverenga inoti ndinoziva kuti kana Mwari akatanga basa mukati mako atoripedzisa. Pauro ndiye ari kuti kana Mwari akatanga project ye inotopera. Pauro ari kuti Mwari akasiyana vanhu venyika ino vanotanga maprojects. Mamwe projects akaitwa panyika panapa, mamwe acho haana kupera. Tine project even kuno kuZimbabwe takaita project imwe yainzi project yeJatrofa, but hakusina. Kwakamboita mamwe projects akanetsa vanhu vakanzi isai mapotatoes mumasagi, but hatisina maprojects iyayo. Vamwe vakanetsa nemaproject ezviuta zvakanetsa nemawhatsapp zvikaiswa muzvigubhu zvemafuta, but iko zvino zviuta hakusisina. But Pauro ati kana Mwari akatanga project inotopera. Mwari akatanga project, we are projects, tine maprojects aMwari. Don't worry nezviri kumboitika nasi muupenyu. When we are discouraged, pamwe paunoverenga Bible sometimes hausi kuri kuunderstand, don't worry, keep on praying. Uri project yaMwari, a project of God. Vamwe tiri kumbonetswa asi kufamba, uri project yaMwari. Ana Pauro kana Mwari akatanga basa mukati mako anoripedzisa. Be patient, pray about it. Mwari vari kushanda newe, Mwari vari kushanda newe, uri project yaMwari. Don't be discouraged. Pamwe wakafirwa, pamwe wanherera, pamasara muri shirikadzi, Mwari haana kukurasai, uri project yaMwari. Pamwe hasisi kufamba, pamwe zvekudya zviri kunetsa, pamwe uri kurara usina chokufuka nechando ichi, uri kubvunza kuti mangwana zvinozovei. Kana uri project yaMwari, hanzi kana Mwari atanga basa mukati mako anoripedzisa. Pamwe hauzowane zveupenyu uno. Paul akafa seasina chinhu, but paaifa akaziva kuti anazvo zvose. Pauro aita seasingazikanwa, but aizviziva kuti tinozikanwa zvikuru. Kune mumwe anokuziva, kunyange usina zita, kunyange usiri kubuda pakamera nasi, sezvatiri kuita vamwe, Mwari unokuziva. Uri project yaMwari. Mwari ngaakuitire zvakanaka. Usadzokera kumashure mutende. Vamwe makadzokera kumashure iwe being discouraged, dzoka pana Jesu, utange basa, naye achapedzisa basa iri. Ngatitsinzire timutende. Baba wakudenga, muponesi Jesu namweya mutsvene ari pakati pedu, tinokutendai nekuti nhasi matiudza kuti isi tiri maprojects enyu. Muri kushanda nesu nenzira dzakasiyana. Vamwe vachiri kushingirira, vari kusanctifyiwa, muri kuvashandura kubva paupombo vachienda mukururama. Vamwe muri kuvachinja kubva mumakuhwa muchivaisa mukutaura vhangeri renyu. Muri kutichinja from sewages to sausages. Muri kutichinja from vandalism to become evangelism. Tibatsirei tizive kuti matanga basa mukati medu, ende mune shungu yekupedzisa basa iri. Tisadiscouraged nezvinoita nyika, titarise zvemusha unouya. Kudakara muchioneswa, mutaure nesu nezuva iroro kuti newe uri muranda akatendeka. Pinda mufaro washo wako. Ndobona matende nekutenda muzita raJesu, amen. God bless you. Mbiri kuna Mwari nezvakaita, wakada pasi wakapa murumbwana, wakafira izvo zvitema zvedu, wazarora msiwo tipinde tese, kudzanye mponesi pasingare monze, kudzanye mponesi wanunga wafare, uya kuna baba nemurumbwana, momo penye mbiri nezvakaita, oro poneso rwatengwa neropa, chitsedzo chaMwari kuwanawiri, munyangati mukuru anonawira, Jesu anosunungura ipapo, kudzanye mponesi pasingare monze, kudzanye mponesi wanunga wafare,
Hakuna baba nemuro mwana momo penye mbiri neza kaita Zvikuru waita wazvidzikisira tofara Zvikuru naye mrungwana asipo shamane kufamba kwedu kunokura apo tobona Jesu kuzanye ponese posingare moze kuzanye ponese wanugawa fare kuya kuna baba nemuru bwana momo penye mbi